kana kubuda tochema. Panze pane mumango mukati. Achibai. Chaka. Kumayati kusaita base. Hello. Murise. Tiri nani yedu. Kurise kuno kwara. Kuri nani maningi. Anditi. Tabva Masvingo. Kwakanaka hako. Kuri raiti. Kutanga sei. Ose atombobuda aende kumboona mabhururu awo pabanza musoro iyi. Anzokazve kumangwai. Ndizoziva mundoziva anhu arume izvi. Anganhasi weekend. Pabanzi pa. Akunze iyo kundoona wamwawo. Zvotafambira tovamirira. Mongona wafonera. Ndichiti ndimuranani Tauya. Moti vanhu vauya, pane vanhu vakati vauye. Togara kuMasvingo. Toita zvemaskiti. Saka takawa tikai vakati vanhu veMasvingo vauye vanoita maskiti toda kuvapa yeGD6 vamwe ndichivapa ma10,000. Saka tangomukira kubata bhazi sensei atamukira. Mutava murume wangu inini? Sei. Muri natsotiko. Sei vanhu maYeGD6 nemari tine Honda Fit imwe indori apo hatina motika baisi. Honda Fit itosensa nemuru totochinjana. Murume wangu unotichekoni nekusendo gastens kwatsambe. Asi kuMasvingo vanhu vakatotaura vani kwachivitya kwai kuna sei vari kupa vanhu maYeGD6. Red ndinoita. Tineoni kuna sei vari kupa vanhu veMasvingo vanoita zvemaskitsi maYeGD6. Tinotosheya Honda Fit pano nemurume wangu. Paine mari Murume wangu unotiche patsambe pasenda gastens. Ndosaka tichimuti sei. Tarasika. Ekuskuru. Unototicha unofundisa. Saka amuvazivira vanopa vanhu mota. Vanopa vanhu mota maYeGD6 neni. Hapana chendiri kutomboziva ba, hapana chendiri kutoshandisa kuti muruti. Kose vakataura kuti bai vanhu veMasvingo ngavauye ndivape ma10,000 ndiani. Ina hapana chendinoziva. Vane mari so, vane mari. Takwira bhazi tabva naZupuko zvese tabva naenda Africa kubva kuMasvingo kotamukira makusenseni. Saka ndope munhu wese kundope munhu wese motika. Akwa veMasvingo vanoita zvemaskitsi vauye tivape mari. Vana varaziko vakanzwa China. Iyakani. Isikwai togona uya chiro patawira. Sorry saka handipo baba. Asi handifungi kuti ungagare nzvimbo ino bai. Nomurutaurawo nemaGD emutaurawo handifungi. yeGD6 Handifungi. Sipanenge pemaHonda hatina nechiroba. Road inobuda here uko. Motika dzinotofamba tunotombobuda ndipo apo. Todii apa. Tidzoke tisina mari. Zviri maningi. Hatingambodzoke tisina. Totara $1,000.